Maswera sei muri eZimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara ukasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi muri eZimbabwe takuigirai nyaya iri kunetsa, nyaya iri kupisa, nyaya yaDiva Mafunga uyo akatisiya muna July nekuda kwe an accident yakaitika kwaari. Nhasi tava nenyaya iri kushamisa. Mukoma wake abuda achitaura achiti guva raDiva Mafunga rakawanikwa rakafukunurwa nezuro muri Zimbabwe, and pari kunzi mutumbi wake wakawanikwa usipo. Saka mukoma wake ataura achiti zvone zvari kususpecta kuti Diva anokwanisa kunge akatorwa nevaroyi muri Zimbabwe. Nyaya iri kushamisa, Diva akavigwa muna July muri Zimbabwe mushure mekunge aita accident. Inyaya iri kushamisa, and it's a developing story. So far ndo information yatatareceiva panguva yaizvezvi. Tichange tikupai zvizere pamusoro penyaya iyi munguva inotevera muri Zimbabwe. Kana usati wasubscribe, please don't forget to subscribe kuti tirambe tichikupa updates pamusoro penyaya iyi. Thanks for watching, muri Zimbabwe.